wangu taiwirirana. Asi chakundishamisa ndechokuti wadzoka. Ukandirambira ma-ex jabka. Remember we used to come to this place. Ndakuda kutobhoila engine nekuzvifunga. Usandiblame. Wakandinyepera kakawandewo. Uchindiudza kuti unojambwa. Apa wabatwa mapatsi ese muinjini. Ndakarohwa neshoku pandakakubata red handed. Apa ndabva kutorichinja shoku racho. Saka una chekutaura. Ndakarohwa neBP ndikatozobayiwa. Apa injectero raidhura. Iwe ungosina time nenishama. Iswera muri kubhawa muchimwa dhiziri netimu rako. Waida kuti ndisare ndichiita sei? Bo, ngatichizimire nyaya idzi. Ko zvauri kuita bhutsi? Rakakura here? Hana ndasauri comment aka. Ibva. Andokafarisa uchienda kutuma new shape hako uchiti isusu tachembera. Wakandishora. Ngaipere. Saka uchade titaure? Hanti. Alright, I apologize. Cause ndikada kuti pakafamba mweya. Indakamuka ne-flat tire. Havitopindirane. Hazvireveka kuti hatichataure. Ndakakuregerera. Hande panze. Sha. Alright, ndine confession. Daukudza wangu kuti ndikurwadziwa zingaite because I know kuti ukutritwa beta. Ukusimba. Kutaura chokwadi ndakusowa. Oh. Ndakusowa. Obvious. Wakuzvifonera. Maya shanga chibayedu padeni toona kuti ma-bluetooth device anoconnected.